Zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzinotoshamisa dzikamboiti dzandasangana nadzo. Nhau dzangu muvhidhiyo ino dzizhinji dzandinoita sei ndanodzitora kuTwitter nokuti ndanga ndagarisana dzisingachaende kumaTwitter sebhabhu. Ndanga ndimboshandira ndimbonoti chii chiri kunyatsa kuitika cho chiri interesting kumaTwitter sebhabhu. Ndaonawo zvinhu zvakasiyana-siyana. Imwe yacho yaifamba kumafacebook street yakanzi, imagine headmaster calling to inform you kuti bundle of joy stole that thing in the dam. Ndaiona paZimbo ground negarwe ranga rakaenda mudenga kudai soo ndopandaona. Handiti zvadero ndobva ndaona tsamba iye ndobva ndaita chirege ndite zoom out tione tikanise ndiJoseph's college ndobva paitwa address kuti zvaitore muZimbabwe ndobva ndatotiona nechidhindo chendobva padzimwa zvaposita zvikanzi, dear Mr. and Mrs. Anna Taylor, I am writing to you as a direct result of your son's involvement in an incident where a group of boys stole a crocodile from a farm near Kirubi prison. The manager of the farm came to my office to report the incident and then went on to the police to file a report. May I bring to your attention point number 11D what ndo zvaka code of conduct. Handiti zvadiro ndikatoti zvakaitika kana kuti ijoko ndozvanzi lo, I can imagine asi zvindi zvacho zvakaoma bundle of joy doing these things. They stole the wrong garwe nevangu vacho ndikanzi, how though these guys are legendary. A whole crocodile here, I can imagine kana mbula zvikanzi bundle of shock. Who stole the garwe rachoni zvikandi vangu tasingafungiri kutekera but ndo garwe painitsozi kuti iyi video yasotorwa ichibuda pa yemunhu wangari wakagara wakagadha kutoita kugada ndokuisa ngwena yaya pamusoro pechimudhudhudhu ndokuzogara futi ngwena yaya zvakare saka kuti apa because ngwena inoryiwa vamwe vanorya ngwena saka munhu wacho iyeyu yanozi kuti murungu kana kuti muchibva tanga pamotorbike vakatosunga ngwena iyoyo zvikanzi nevamwe zvakare hatidi kuri vanhema hatidi think kuti munhu ungatoita sei ungatobuda nengwena zvikanzi, how here I was thinking they stole a baby crocodile. John kuseri tsazoti ndi John same here wacho kana kuti ndi John wokune imwe nyikawo angari pachimudhudhudhu zvikanzi, imagine garwe rese and you not a hero. Zvikanzi ndazoriona rese zigarwe pamotorbike riyani riri pai vanhu woye ndisati ndaiona. Check my comments saw it just now mashura akabwiriswa apa naichofunga kuti kababy garwe woye musharukwa wegarwe chairo ndisingazi kuti inyaya yakaita muZimbabwe regarwe ranga chikudani pavidhiyo kana kuti ndeimwewo nyika yegarwe. Saka iyo ndangoiona zvangu chividhiyo chacho chitisendera kupi kumaTwitter sebaba tochibvapo pane imwe yakaiswa nemunhu unonzi Tino Mandebvu kumaTwitter zvakaroko zvikanzi, what is the best bank for business banking in Zimbabwe? Comment below if it's not included in the poll. Ndobva painzi bank ABC zvakati kanimboti inangu ndangozama bank inonzi Cabs, CBZ neStandard Chartered ndo andaiziva nepost office PO box yayo ndo zvandaiziva post office bank ndo zvandaiziva. Saka mamwe ndakuona pa ndakasingamazivi bank ABC ndakasingarizivi asi kwazvo kuti ndo riri patop ranga richivhotwa navanhu ndi 43% mavotes. Rinonzi NMB handirizivi ndatanga kuriona apa ranga rine 15%. ZB Bank ranga rine 6%. ZB Bank ndoriziva zvakare nderine green here. Standard Chartered 36%. Pane zvinhu zvichindinakidza zvangu pakuti vanhu vanga vachikomenda zvangu vachikomenda vanhu varidzi vemabhengi vanga vachibva vaitwa tagi wouya zvakare vokomenda muzasi mekomendi iyoyo zvikanzi all the above listed banks are good, however currently bank ABC is exceptionally doing well than the rest. Nani nevamwewo zvikanzi business banking was way back then. Way better. When they had relationship managers to call you every month to see how your business was doing, to give you good business ideas to invest or grow your business. When they called to see if they could finance your next project. Now, Jalolo, it's very sad that we have lost the true essence of business banking. There has to be someone in the market who is still making an effort. The bank ABC is the guru in terms of supporting SMEs tendering for both public and private projects. Their partnership with the Zimnet is in this is unmatchable.
SMS a big what she was looking for a bank that can offer project financing. You left out Stanbic Bank ZW. They are the best. And it aganditi disclaimer asida mune zvakanaka sazvinoita kuti ndikuda kuti mabrands evamwana asindonatsa kuti vamwe vanhu vanga vachinda apa nekuda kwekutreatment yavakasangana nayo nemabhengi apa according to the city, not kuti nyika yese. Uyu anonzi Serere Takudzwa at NMB yakaipa nekuda kwekuti especially Chinoi branch they are having system breakdowns every day. Ndo zvaataura ushu. Zvikanzi nemumwe, you won't go wrong neCBZ Holdings. I think this depends with the branch because since I started banking as a student in 2006, CBZ Holdings Zakari, Irarime Banker, Mukwekwe branch has always offered the worst services. They may practically make you wait for 3 hours uriwe Gamo Bank ho before finally attending to you. Very slow service. Dian, Jango, when we see BZ, ndobva waita say, vauya vakati. Hello, Abigail. Thank you for the feedback. We are saddened to hear of the experience you have had. Please check your DM. I just want my DM. Sorry, I don't know. MS and sorry. She can see stand big tinomira nayo kushika kumagumo nemwo. Ever since I moved to Stanbic, I have peace of mind, great customer service, great and stable online platforms. This Zimbo. For me, CBZ Holdings, but ZB Bank is offering something that CBZ is failing to match. Don't worry. As a salary worker, CBZ is offering 3 loans with 12 months to pay. CBZ offering 10 with 24 months to pay. Tempted to choose CBZ. About my bank. I am a local customer for many years. Asipanya loans, please do something CBZ. Chero une makore credit rating yako ili both 3 times chete here vakomana musadero. Wakati CBZ. Jikanzi neve CBZ. Good evening, Moses. Please note that this is the current policy we have. You can visit your brand manager and discuss this further. Neve CBZ. Ndobva wati hazvinzwisisa noted zvakare. Vachipindura. Jikanzi nevamwe. Bank ABC ZW. My bank is not on your poll, but I voted for Bank ABC among those you put above. I think they are good. I'm impressed, especially by the hub. Bank ABC Zimbabwe. Thank you for your vote, Samantha. We greatly appreciate your feedback. I think NMBZ, they always been better suited for business. I wonder no one voted for them. And I was thinking, which bank will I use for my corporate finance ventures in the near future? Listing small companies on the ZSC. Very interesting, will be ready when you are. Nivango Shakari. Banki NBC, you know, Shakari. Hey, FBC Holdings. You will never go wrong. So thank you for the positive feedback. Vapindura shakari. Katira katione kuti mamwe bank anga achipindura ndivapiwa choni tigona kuti pane vamwe zvikanzi Steward Bank shakari. Exactly, Steward Bank has become a bank that cannot be trusted. Ndivamwe ngokuti amassessment kuti kuita uko. Zvikanzi neve Steward Bank. Happy day self-isolation. We so value your feedback. May you kindly DM us your contact details. We would so love to get more of your unpleasant experiences so that we can resolve them. Thank you, LM. Newe Steward Bank. Mwana manje. Okukuwa naonazo upindura shakanaka naka, vanu vachipindurana, vanenge variko mabhengi vachimiramira zvakanaka, ndio mwana kwatira kuimprove zvakare. Zvikanzi nemumwe. Bank ABC is the worst bank on this planet. Worst service are always experienced. Their staff don't even pick up calls and they take ages to process transaction. Ndipatisani ushu. Anditi. Jikanzi neve Bank ABC. Good day, Patisani S. We apologize for the experience you encountered. We pride ourselves in seeing our customers satisfied. Who would like to make things right? Kindly DM us.
DM anomada mabhengi ese madm ndona sokuti madm anomada asingamboiti vamwe akati we cannot talk about banking without even mentioning Stanbic Bank said Zimbabwe zvakare ndikati regaimbotsvaga rimwe bhengi tione kuti vanga vachinzi chii ndikati zvakangonakawo zvakare cabs. I don't know about the best bank, but I use Cabs Zimbabwe Gold Class and I haven't faced any challenges with these guys. I am content for now. I wouldn't hesitate to recommend them. Thank you for the continued support, Simbarashi. Ndivamo awo. Katireka timbona kuti pane mamwe mabhengi zvakare here angaripo angachimentionewa. Vanhu vazama andaona hangu post office andina kuiona apa ichimentionewa. Saka ndo mamwe mabhengi andati se andanga ndichiona angachenya kutrenda. Singamboiti kupi kuma Twitter iwaya vanhu vanga vachitaurirana vanhu vanga vachiudzana zvinhu zvavo ikokoko ndikati hazvina kushata chero vanhu vachidi vachinzwisisa. Toenda pane yekupedzisira yemudzimai vakabuda akati handisi kuti nekuda kweyanga chara seizvozvo akati inini I'm from Zimbabwe vanhu ndavaura nekuda kwokuti vari kusungirirani munhu wamwari Bushiri mukati mechitokisi ini dai vanga vasiri munhu wamwari Bushiri dai ndisirogara for free mu7 room house kupi South Africa. Zvinova zvaita kuti South Africans kuTwitter vaite ukasha kuti scale nonduza kuti wakakrosa Limpopo River kuti ugoya kutora 7 rooms yet isusu South Africans ugara mashaki uri kuzama kuti chi so why mentioning kuti muZimbabwe isusu hatizi kuti uri kumalawa mwakati atine zvikanzi accent yake yasiye kwedu ndewe kwenyu koko ngati Mozambique mwakati ndewe kwenyu ku South Africa ko zvikanzi same chinyadza muchiti humiliate wa mentioned chikuti Zimbabwe ko nezviona vanhu vese ngwa kungoti wenga kuti hanzi maZimbabweans muwe mucha zvamunoda muno ko zvinomuchigara for free mu South Africa iri nawo vakutema chema kuti mugara for free esina pekugara takagara tichitaura kuti madp houses aya ari kugara chi vanhu kuZimbabwe sei isusu vanhu munyika muno tisingamagari ndozoita kuti vanhu vazorohwa nezvino february isatizivo saka tirege kuti ndozvi zvanga ndavaya zvomuvidhiyo ino ndichakubatira zvakare pachikamu chinotevera.